Ndamire pamberi pedera pambomutasira. Amire pamberi pedera pambomutasira. Yesu vandu zvichokwadi. Zvese zvichata kwendero zvichokwadi. Ndikayemba chabatwa nemusha. Ndikayemba chabatwa nemusha. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari wamubatsira. Tikisembudza. Pamusoro echangamire, pamusoro emakurukota amambo, pamusoro evadareso ari munono wamwe wati kuti ndichaedza kutsanangura nhaurwa yangu kubva yakatanga kusvike peyaari takaitirana nambuya Chiranda. Ndinonzi witness Mtsako. Nhaurwa yangu yandakaitirana nambuya Chiranda, inini ndakarwarirwa nemwana, ndikaenda muzvipatara, ndikaenda mumahosipitari, mwana akaramba kupona, ndikaenda mumadhokota, mwana akaramba kupona, ndikazotaurirwawo kunzi dai mamboitawo chiwanhu pamwana sinzi zvaramba. Tofunga ndakasvike pauzonotestwe chirwere cheHIV nemukadzi, mwana arambe kupona, zvikazi mwana zvachiri mudiki asati agone kutestwa, tautesta inini mai nababa, tikaonekwa tisina chirwere. Zvikazi tochidini mai mwana, zvikazi ngewamwe wanhu chimbozamaiwo chiwanhu. Ndakadhairekitwawo ngewamwe kuzi tiende kuna mbuya Chirandu. Tikaenda kuna mbuya Chirandu nemwana, tikasvika nedambudziko redu remwana. Mwana akabatsirwa, tikapiwe mushonga wemwana uzi uyu munokurungire muporiji momupa, uyu momupa wokugezera. Asi baba pamba penyu ndaona pakashama. Inini semunhu akanga asingasati aite zvoni ndaimboita zvekunamata. Tanga iri first time yangu ndipindewo zvechiwanhu. Ndandiri kungotambira zvese zvaitaurwa. Ndikati handina zvandoziya mama mbuya. Akati ndakukupe mushonga wokuti pamuri kushandise mushonga kumwana ndidziwiridze pamusha pako kuti mishonga yangu ishande because wawengi wari kuye pamba pako. Ndikati tibatsirei mama, tanetseka. Mbuya akandipe magabawo rekutanga, akagure 2 miti 5 akaise mugaba rekutanga, akagure 2 miti 5 akaise mugaba rechipiri. Akati kekutanga kagaba unokacherera kugedhi kunopinda ndiko wawengi, kechipiri unocherera pakati pemukowa. Umwe uyu wakandipa wakaita powder uchaushandisa netsvina yemunhu. Ndikati tsvina yemunhu yangu here kana kuti yemwana wapamba? Zvikazi haufanirwi kunge uchizive muridzi wetsvina iba. Uchibve pano uchangoione murodhi, ndoo unotora wasanganisa nemushonga uyu wonotsibikire muyadhi mako, sekuti hapana munhu anofarire tsvina, saka vanhu vachasiyana nemusha wako. Inini semunhu anga atambura ndakangotambira zvese. Asi pamagaba aya akanditi magaba aya unocherera usina kupfeka. Ndikati mbuya ndinochera sei magaba ndisina kupfeka? Ndikaonekwa ngevanhu ndinoti kudii? Akati unogara wachera hako magaba ako pagedhi, makomba nepakati wakapfeka. Asi izvi zvekuzonofusira unofusira usina kupfeka warwara. Madzimai ako anonga atopinde mumba. Usacheuka pauchafusire gaba rekugedhi, kusvika wafusira here pakati pemukowa wobva wapinde mumba wobva warara. Ndine madzimai angu 2, saka ndakabva ndangozviitawo semunhu anga ari padambudziko, ndikaita semataurire avo ndokubva ndatodii zvinhu zvadaro. Takagara, mwana akapona, ndiye muri kuona uyu kudai achitori mucheche. Mwana wakakura nasisi wake newakomana mukona. Dambudziko rakatanga wana wayaruka. Wana wakatange kuti takatange kuzwe pamukowa. Pakunopa pakanopa padhoti kavhura hationi munhu. Pamba pari kuzi gidigidi. Pamusoro pamwe ndanditaurisa nedambudziko remucheche kana musikuzwa munotaura. Tikanoka pakanopa tikavhura hationi munhu. Gidigidi vanhu vasvika mai mufana pamba hationi munhu. Zvii tafambawo. Zvikazi imi magaba emakatora muchicherera maitorombeswa. Mamusingazivi baba makaitiwa utsinye. Ndizvo zvatanga kuvakomana warorawo dambudziko rako. Wana uri kuti hatisvite bonde newakadzi. Mereji yemwana wangu wekutanga yakaputsika. Inini zvapendiri panouya vakadzi 2 vanouye kurara neni.
ndarara nevakadzi waye ndinorwadziwa nemusana. Zvabva pendiri zvapa wanasikana yotuwa rikanaka. Baba, tiri kurarwa usiku ngevanhu vatisi kuziya. Tiri kuitwa wakadzi. Chiwana tafamba he. Magaba emakacherera baba zvinhu zvakapanduka. Gaba rari nemidzi 5 iri midzi 5. Zvinhu zvakapanduka zvikasiyana siyana. Of course mwana wakapona asi zvinhu makaberekesa. Mwana wakaonawo maYouTube ari kuSouth Bao akati taonawo nhamba idzi dzevanhu vanobatsira. Takafonera mubatsiri yena tikaende kunomutora akauya pamba. Takatangosvike pamba pake tichingopinda muimba yake akataura kuti baba makarombeswa musingazivi maiti muri kubatsirwa asi makarombeswa. Kudini? Kazi magaba emakacherere pamuko. Ndikatei ndakazviita. Mwana anga ari kurwara. Asi mwana wacho ndiyewo. Makarombeswa. Munogona mune mari here? Ndonoabvisa. Wakomana wakati mari tinadzo. Shuwa wakabude mari wakomana. Tikaenda nemunhu uyu. Akaende pamba. Akati magaba makacherere papi. Ndikati pagedhi apa nepakati pemuko. Pakadzigwa magaba haana kuwanikwa. Magaba haana kuwanikwa. Zvikanzi ndakushandisa ivhu iri kuti nditobvise zvinhu zviri pamba panapa. Zvakaiswa zvinhu 5 zvazvo mugaba mune zvinhu 5 izvi. Zvakasanduka. Hapasina chiri chaona. Ndautokushandira pamusha penyu kuti zvinhu zvinaka. Wakashanda mbuya iwowo mubatsiri yena. Echienda zvinhu zvakaenda kuita wesi. Mwana mukomana wamuri kuona uyu akatanga unanzwa ngenyoka usiku echindi unanzwa ngenyoka. Harari mumba akatorare mumota ndopaanotombotika hope. Harari mumba harari nemukadzi. Mwana unochema akapinde mumba. Mai atanga wanhu 2 vari kuuya pamba azvirana zvipfupi so zvarume zvidhafu. Mukadzi wangu wakuitwe bonde. Ndikutoitwe bonde baba panapa muri panapa. Ndikati inini ndiri kuonini semuona uri kuzi tikuitwe bonde. Kufamba magaba emakacherera zvinhu zvakaosanduka. Baba mhanyai. Wakomana wakabude mari dzawanda ndinyepa. Tikatorawo chipiri zvikashaya basa. Mukoma wangu akauya. Mukoma ndo nyaya iripo wana wataura. Taurai nani baba mukuru. Baba mukuru tashupika. Kana kusenza hatisenzi. Tinoda kusenza asi hatirari. Zvinhu zvashupa zvakaita maina baba. Wana wakati tiite go back to sender here kwaunonga uriwo. Wana wakati munokuwadzisa wabereki bhozi wabereki ndo wakautore midziyo wakacherera. Endai mogari pasina wabereki. Wana wakauya ndikazwise chichemo chawo kusvika ndaisawo kunana baba mukuru mukoma wangu. Akauye pamba ndichifunga kuti wachaitawo zvokuti tifambe. Akati munin'ina hapana zvatinomboita munhu mupenyero. Ndikati ina handichazivi makore kutotsvaga kuti mupenyero. Shuwa takauya atsvaga tikaona mbuya atoripo. Atori musejari mawo. Akatoti ndakuona mugirazi kuti muri kuuya. Tikati mbuya musambobata henyu mandiro enyu kuite zvechiwanhu akatadzeni. Tine dambudziko tinotokumbira pamwe takashaishe maitire mutibatsirewo. Mbuya akati hamupindi mumba mangu musina kubata hakata dzangu. Tikabhadhira muteto wedu tikabatiswa hakata. Akatanga kutaura tsanangudzo dzisiri dzedu dziri kunetsa. Apedza tikati mbuya handiyo tsanangudzo dziripo. Tsanangudzo dzedu dziri kunetsa ngeidzi matsananguriro endaita. Mbuya akati wanoko wamboripiwo. Ndikati wari kuSouth Africa. Zvikazi uruziya ere kuti zvinotengeswa mustreet zvinhu zvokuromba izvi. Kutaura kuwana wangu. Uruziya ere kuti mukadzi wako ngochikwambo ndazvibata. Tikati ngochikwambo. Zvikazi munoda ere chitaure? Ndikati tingachitaura. Akamufukira hapana chikwambo chakataura. Mukadzi wangu akatanga kuchema. Mbuya onai zvinhu zvenyu. Wadini utaura tizive kuti chikwambo chayo chemukadzi. Mukadzi akachema akati muno mamuchemwi muni mangu muno. Ini ndine matsamba angu ekurapa ezinati. Ndinotozikanwa. Kana mada endai kwamambo Mutasa kuna ana sekuru Ngotsanjera anotibatsira mishonga yangu yakanaka. Mbuya mishonga yenyu ndiyo rudzi rushaishe pamba pamba. Zvadaro takabva tabuda. Akanotiramwira mari yatamboise mundiro iya kuti chitorai nemari. Akati torai futi umwe mushonga. Tikati mbuya tichambodiba mushonga yedu. Ngandokofukira chikwambo chichataura magumba kwenyu.
mukadzi akati handichadi zvemushonga, isi tikati hatichambodiba mushonga mbwezi, tanetseka isusu panapa. Takasiya mari yakazoitorawo, tikabva tadini taende kumba. Mwana zvamushupa tabva ikoko futi akati wakutonazwa ngenyoka usiku hwese uyu rapa. Kubasa haachatoendi. Kusvika wakabve kubasa mwake akauye kumba. Kuti hazvina zvazvichabatsira. Takaende kwachangamire wedu. Akaise nyaya yake ndiye. Ndikatsanangura matsananguro andiri kuita, mwana akatsanangura matsananguro ari kuita, madzimai akatsanangura matsananguro awo. Changamire wedu akati, izvozvi yanga itori Sunday. Zvikazi bhai panapa, since muine mota, drive muende kwaMambo Mutasa. Mumhangare nyaya yenyu kwaMambo Mutasa, ndokwamungabatsirwa. Iyi nyaya yandigoni kudini kubatsirai. Tikapuhwe munhu wetakapihwa, tikauya tikamhangare nyaya yedu tikadai. Kusvika ndopatiri pano. Mwana wana mai kana chidozo zvadzikisa wamatambudziko akuona vanosimuka vachitaura. Ndo nyaya ndauya nayo Mambo. Ndakagara Mutasa vachimbera ndengazonda ndakaonere kana pangu kakura arorawo uyu uri kumangare nyeke wakasvika pamuzi pangu auya nedambudziko racho mai oenda uya pano ndine mwana ari kurwara chepamusoro akauya kuzvidora una akadzi yake yaedzi mukadzi wake wechipiri wacho mukunda wedu ndiye nyakuuya natsano ake ndikaenda mumusha wavo ndikaabatsira ndikarape mwana uya akafamba mwana uya waane 15 years hatina kuona so ndakazoona kuguma kuti munoziva here kuti mbuya mwakatipe mushonga yakashata mwakatitendai mufukira mukageza mukadini makomba andakamupa ngeemupangara urepo ndowatinogadzira ndopadhuri hino izvi ine handichavisiya zvamwakundibvira kuti maakuti kumwe kuti ndakarape mwana wenyu wakapona wayamhandara pane chakaitika here hapana mbuya mutombo yamwakanyipa wokucherera ari wakumbira kuti mushonga wokucherera inoshandise mupangara makoba kundocherera basi izvo zvaakuta kuti zvakazotore tsvina vakazodai kunyeta munhu aungotori mizocherera unocherera kudini ndiwo akataura ndatipamakautenemucherere mudzembangara yamuti makawapa zvaita uzobatsira chii iwona akabhuye kuti ngekudzike mamhepo akuya pamushape saka tese ndaka inini handina gona handina ndinondogone mashizha kana kufuka kana handina makona zvine izvizvo zvava kuti magaba haachaonekwi akaende hapeno zvazvo kumushapawo ine chandoda kuti kundojekeserwa badzi otsvake zvinaka imwe ozive kuti magaba angu aya ndakaapa akashata here ndakaamuroi aya baba pamusoro baba asiye mubambodo wakachaya atete ake hanzadzi yababa saka ana aya anochaya baba baba ari kurohwa ngeaya ngepamusana pedambudziko raatete haakapfanya mumusha mwawo uchizwawo ngevanhu atetewo akafa arohwa aya ana akuchayawo uyu saka zvari akajekerere jai ichabuda ndimo mazodai inini mbuya ndingadini handinayo ndinamakona mberi mutombo kunoziya chii chiri kuitika adautaura uya nyaya yavo yakwaise makomba gainditangire patsvina yakazi munotora watora tsvina iya mutsagwaenda kugadzira musha wake munhu akaita tsvina uyo akabva afa aifudza ng'ombe kweduko asi aibva nemunyamana saka mukomana yena wekufa yena
ndiye ari kubuda pane mwana uyu. Iri patare raite makomba akati ndichabuda nditaura namambo, watobuda so. Saka mukona mumbera ndindai munyara. Chisimuka msukuru pamberi pamambo otaura namambo. Uchatsanangurira zvese zvakaitika munokuti. Oda. Kakadima. Yebo, Yo amoni. Ndeba American. Ndichirwadzirwa. Wakaenda. ndiya iyoya. Nonditafadzwa chingwaura. Ndiri kumanika bridge. Mutumbo wangu inewa. Tafadzwani? Chingwaura. Chingwaura. Awanaona chingwaura ere muno? Ndilo manika kujenda we. Ndaona sisita. Ndogara pa manika kujenda. Handingakwanisi kuremember village. Ndaida munhu anokwanisa kundibatsira mweya kuti akwanisa kundibatsira kuti ndiri papi chandinongoziva zita rangu nemakore angu. Nemakore mangani? Ndane 42, ndakaurayiwa ndine 27 years. Wakaurayiwa ndese? Wakaenda kunobatsirwa mwana achinge arwara. Wakanopiwa mushonga. Mushonga yawakapiwa ndiyo yakanditoti ndiurayiwe. Mbuya wakaudza baba, ndinotowati baba nekuti wakada kuenzana nababa wangu. Wakamupa mushonga wakaitonga bute uri mukapepa kekaloresi, wakaisa muhomwe. Wakasvika wakanonhonga tsvina yangu, wakaisa mushonga, wakanokanda mugomo. Handina kugara pandaishanda, ndakatanga kurwara nemusoro, dzimara ndikasimuka ndikaenda. Handina kuita mazuva anokwana 3 ndikabva ndashayika. Mbuya awa wakadzoka wachizviziva kuti ndafa, wakanosvika wakanonyepa kuti ndauya kuzonoti mwana ari sei. Wakabata mwana mumaoko mawo, wanga wakazorera mushonga, wakaisa mwana nyora, wakadeketera kuti ndipo pandichagara kweupenyu hwangu hwese kusvikira mwana aparara. Nyora idzodzo dziri apa. Dziri papi? Dziri apa. Ndi mbuya wakandiisa. Ndakagara ipapo ndikatanga kushungurudza papa. Wana wakasvika pakufamba kuti ndizobude pandiri panapa. Ndakaona kuti handisisina nguva, chokwadi changu nenda kunobuda. Regai ndigare ndabuda. Ndosaka ndabuda kudai. Mbuya taurai chokwadi. Mbuya awa wasati wasimuka. Wane mazuva akawanda kwazvo wachiuya kumba wachida kuedza kuuraya avo vanhu 2 ava neushu. Magaba avo awakapa vanhu ava, rekutanga rakachinja kuita nyoka 2. Wani ndiyo hombe inoti baba awa wakabata mari ikafuridzwa, mari iyo inodzoka kuna mbuya awa. Nyoka idzodzo ndidzo dzinofamba awa. Wani yacho inopenya blue inogara muhuro mababa awa. Pawanorara dzinowafamba, panorara wana dzinofamba. Parimweni gaba rakachinja kuita zvidhoma izvo zvinokwana kuita 5. Mumwe payo wakatama wasati yawaigara. Muwedropu mavo yawakasiya ndimo mune zvinhu zvakagadzirwa nambuya avo. Ndine urombo
nekuti awa ndinoona sehama dzangu. Ndinokumbira kwamuri neruregerero nekukushandisai kwandakaita nekuti mamusirimi makazviita. Ndinouya kwamuri ndichikumbira ruregerero. Ndinokumbira kuregererwa nekuti ndakavashandisa kweupenyu hwakawanda. Vana awa havarori, vanasikana havarorwi. Vana awa vanga vakanzi mukadzi uyu ndiye achatungamira pakufa kuti mishonga ikwanise kushanda, asi dzinza rakaramba. Mukomana uyu muchinge mushure mamai avo vachinge wafa ndiye aida kutera. Mumwe wacho asiri pano achitera. Uyu achitera. Pandakagara panapa aigumisira kupenga kusadhika zvinhu zvandinge zvakaitwa kuti ndisazofe nekuti ndipo pana ndakagadzikwa. Ndipo pana ndakanzi ndiye achamupanza mugoupenyu hwese. Ndaitowawo neshungu dzekukwidza vabereki wangu mota. Pandafamba ndiri mumota mwanakomana ndanzwa mwoyo wangu kubatikana kuti adhiraivha mota ndinodaenda kwidzawo vabereki wangu mumota. Ndakandisina mamanzi ndashanda pandaishanda. Yanga iriyo first time yangu kusimuka pama pavabereki wangu kuti ndizonoshandawo. Mbuya makabvunza upenyu hwangu. Ndini makaita kuti mupembuya baba wamushonga. Ndiani maida kudzidzika kuti ngozi isazobuda. Mbuya ndinoda kukuudzai mambo kuti muzoenda kunoripa kuwana wazoenda kunoripa kumusha kwangu. Asi mbuya awa wanoroya waruda kuenda kunobvisa mapere kuva kwedu nemapepa wachibvisa unga mombe. Awa ndo wachabvisa mombe dzakakwana. Dziri idzo mombe dzinotsika, asi mbuya awa hawasi kuzobvisa mombe dzinotsika. Mutongo wangu inini ndakagara panapa ndinoda mombe idzo dzinokwana kuita 20. Hausiwo wega mutongo ne$500 US kumusha kwedu. Mombe idzodzo hadzisi kuzofamba nemota. Mombe idzodzo dzichaitwa zvekutimwa kuenda kumusha kwedu nekuti mwoyo wangu unorwadza. Vabereki wangu vangoino chisho chekuti vachazorarama upenyu hwakanaka. Mbuya taurei chokwadi. Tina makamuudza uyu kuti asashandise yake. Dai zvinhu zvenyu zvanga zvakachena. Anodai akashandisa tsvina yake. Zvese zvetsvina zvokunyemba. Kunyemba kwamushanga wamakamuka wakaitonga bute. Makagezesa murume uyu nemvura ingeri mumbiya kuda kuti mwoyo murume uyu uome muchida kuedza kumushandisa. Ende ndinokuudza chokwadi hasiriwo wega wakaitira utsinde wakawanda wachazouya pano. Ndakaramba inini kuripwa ndichiti handina kwandinoenda kana wana awa nababa awa nemukadzi uyu asunungurwa nekuti wanozorarama upenyu unorwadza. Mwana wandakagarira uyu haana chaanoita. Ndiri rimoti yake kwese kwaanoenda ndinomutera.
Vakomana ava nyangwe waita kuronga zvakadii ndinenge ndiripo. Eheye wakarova tete, asi tete haana kana ukasha. Tete iwawo wakaunzwa nehama dzavo baba avo. Hama dzavo dzinozviziya, kana nanhasi dzinoramba kuripa ngozi iyoyo. Kuti baba hawazorohwe, tete waida kubudita kuti waziye kuti tete wari pamba pavo. Ndiko kurohwa kwakaitwa baba. Ndinovakumbira ruregerero nekuti tete baba wakashaisha. Mbuya Chirandu wanoedza nepavanogona kuti tete wakabuda apa. Ivo vanouya nezvinhu zvavo wovhika kuedza kuti wadzimaidze vanhu avo kuti wasaziye chokwadi. Vanhu vachiuya kudare ava vakabatsirwa natete kazi nyaya ichafamba mushe. Vakapiwa muteuro wekuita. Mbuya ava vakauya vakaeda kuedza kushandiswa zvakaitwa neava kuda kutsitika inini. Manje nepaura kuretse zvaramba. Munhu waikwanisa kukunda chete nditete. Waiedza nepaunogona kuti tete asabudise chokwadi nenyaya yekuti tete ainge akachengetedzwa nemagabere avo. Ngavataure chokwadi. Tsvina yangu yakanhongwa paDowns. Mwana ndakamupa vision. Mai vakaenda kunotsvaira ndowe. Aisafanira kuudzwa pawakanhonga tsvina yangu wainge wakanganwa. Wakaparatidzwa. Mubvunze murandakadzi kuti chii chakaitika. Ndakariekta kuti wataurire chii. Murandakadzi anorara usiku wese achichema kana ndichinge ndauya. Pamba pasi kugarika nekuda kwezvinhu zvakaiswa. Pamba pamarata, matombo, masaunzi zvakawanda. Ndorinonokwa wakavhura waone chinhu. Wanongo pamwe pacho wanoona mvuri inofamba. Ndini natete ndakagara ipapo. Ende hatichadi nekuramba ndiri pamwana nekuti chokwadi chabuda. Ndakuda kunozorora kumarinda. Mbuya musachema. Handichemi ngoti ana chaniziana chikudira. Munozvizoti mwoyo wenyu wakaoma. Ndosaka maida kuti baba ava mwoyo wavo uomewo. Manje dzinza raramba. Kudzikisa ava raramba. Uyu raramba. Hazvizi nyore kungomuka wakanzi munhu ngafe. Unokumbirira dzinza mutupo zita. Wawakauraya wakakwana. Nekuti izvozvizvi nditori nehasha. Nyangwe wakaedza nepaunogona kumonya. Hazvizi nyore. Tenda dzinza iwe kuti rakakusimbisa. Umwe wako anofanonga aripo kuti akwanise kuchenurwa. Mishonga yawakapiwa yaibvisa nhumbu dzeava kuti washore wakadzi wavo kuti ndiwo wane mishonga yawakabva nayo kumba kwavo kuti warambe wakadzi wavo. Kana mukamubvunza uyu akararama asina mukadzi upenyu hwake hunoendera. Mari inowanda mumaoko make. Asi akangounza mukadzi zvapera. Mapromises ese anoudza kuvabereki vake aishaya basa nekuti wangu upenyu hwakapfuura. Hazvaigona kutoitira vabereki vavo chinobatika.
nekuti wangu nanga ndisati ndawapawo chinobatika. Ndapedza mama. Alright, wati ndiani tapadzwani? Chingwaura. Chingwaura. Uyo kunomanika bridge. Yes. Alright, tapadzwa nyaya yako ndaizwa. Saka zvamuchaita chabatsira kuti uzorore sekutaura kwaita. Asi zvandakuita ndakuchikutsvagira umwe munhu anokwanisa kuti akubatsire kuti nzira yako ifambe zvakanaka. Handizvo? Iwe neni tiri shamwari. Ngatibatsirane kuti zvifambe zvakadii? Mhuri inoda kuti igarike. Wachema mhuri. Handizvo? Ndizvo. Tichagadzirisa zvinofamba zvakanaka. Handizvo? Right, kana kuenda hako chienda hako ndokutsvaka. Maita basa. Ndatenda hangu. Alright, right. Right. Ndikutsvaga waka wanogara manika bridge muno. Munoziva wana Chingwaura. Okay, saka right. I think shata kuda. Buya. Kuti nyaya inoite sei? Ifambi. And hatikwanisi kuramba zvamutaura. Hatikwanisi kuramba zvaurikutaura. Saka nyaya yatikuda. Taakuda kuti nyaya isvike pekuti yaita sei? Yapera. Igadziswe zvakadii? Asi nechandoda mbuya. Ndogara ndakataura. Hapana munhu asikakanganisi muupenyu. Hapana munhu asikanatsi njere. Ndinokwanisa kunga zvakaitika ndinoti kuda kwenyu ndikuda kwayo. Handizvo. Chinhu chakanaka chokwadi anochiziva ndiani ndini. Ende chinokusunungurai ichokwadi chamunodii chamunoziva. Saka inini sekufunga kwangu zvaida kuti mubatanidzwa muchiri nemhuri mugadzise zvinhu kuti panoda imimi muitawo zvazvodoa zvinini pasingadi imimi panodawo iwo zvinhu zvodii zogadzira. Saka I think Saka I think zvamunokwanisa kuita chimbomirai panze kuita maminisi mashoma chimboona kuti tingavafanisa chimbomirai panze maminisi mashoma tomatongatirana sei Messi